Not on MP Richard Tsvangirai oinvolva mufatal accident yashamisa vanhu. Muzoti vakomana vana Richard Tsvangirai ndo malegislators ari munoton vamuziva kuti aiwa vanoopposa the ruling party vaizama kuita change aiwa semaforefathers avo vana Morgan Tsvangirai. Musi nhasi aiwa toona kuti anosangana netragic accident yanyatsa kuonekwa kuti aiwa mukomana uyu anga apinda pama1 nyange zvavo the causes kana kuti zvaitika zvaita kuti pakonzerese accident iyi causes acho achiri underway achiri kuinvestigatiwa. Panapa vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa these guys they are really targeted. Sanapinda masvikana muda nyuko panapa 263chat.com ndibva subscribe or like or the bell kuti pina posta this picture amuri kuona iro nyara achiti not on MP Richard Tsvangirai escaped unscathed yesterday evening after being involved in an accident in Good Hope while returning from the new parliament building. To mashikano yachiexposwa navakomana ave263chat.com wachiti aiwa not on MP Richard Tsvangirai aiwa vanoescapa aiwa death vanoescapa rufu pavanoonekwa kuti vheko yamuri kuona iyi aiwa tsaona yaita inyazoratidza kuti aiwa inga itragic asati kuzivikanwa kuti what caused this accident but chinongozivikanwa kuti aiwa akanga achibva the new parliament building yamuziva kuti ndo malegislators acho. Toona kuti chitiko ichi chinodraw attention. Tiona kuti aiwa zvitiko zvetsaona dziri kuitika munyika yeZimbabwe dziri kuwanda kana dzinge involva vakomana aiwa veopposition kana vakomana vanozivikanwa kuti vari kuzama kuadvocata zisa chinji munyika dzinoonekwa semaplots sema-attempts anenge aida kutora upenyu hwavo. Chivotidzai mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechitiko ichi. Vhena comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.